into katanga uzivanisha ndakavasiwa tichitanga kujoina support group zvikandisonda kuti ndiuye kufect ine ndandichirarama ndiri HIV positive asi ndachingorarama ndiri mumba pasina umwe wandaikwanisa kushea naye zvandaka experiencewo ndokuzopinda zvendava voluntary ndishanda kuvoluntary kuna 2007 tinoshanda nevanhu vari HIV positive togona kutosangana nevanhu vanotosvika kuma1000 pono kana kutopinda mu2000 nokuti okay. Toti tikamboshandira pasenda pedu tombobuda tichimbinda kumaoutreach kunze saka tinosangana nevanhu vakawanda. Vana mai vakazvitakura vanenge vari HIV positive matambudziko vanonyanya kusangana nawo kazhinji vamwe vandodisclose kumba kuti ndozvandava saka kana wakasaendodisclose kumba zvinoreva izvo kuti bonde riyadzivirirwa pamwe uchitoramba kutowedzera mwana vera olod zvoreva izvo kuti mwana unenge ava nemukana muhombe wokuti agodi agowana utachiona HIV ndochokutanga chechipiri veukama vachada kuzova kuti se mwana asingatomboti munhu ane opta kuti mwana wangu handimumwisi kozoita kuti pamwe ane achimwa asi kuti vana mbuya vetinogara navo kudzimba vachada kuzova kuti se mwana asina kupowa poriji se musingamupi mvura saka endai tomukama kuseindokamira muchibhodhoro ndozanza ndouya kubasa. Takanangana nePMTCT kana munhu achinge bata pamuviri ava nevhiki nhatu dzokutanga wotononyoresa kana anyoresa zvichibva nokuti uri pamaARVs here kana kuti munhu haasi zvinoini ndandiri pamaARVs saka ndina kuzoenda pamushonga uya unodzivirira mwana unodzivirira mai kuenda kumwana saka ndakaramba nchimwa maARVs angu svika ndava ne9 months ndokudhirivha mwana wangu zvakanaka ndichipedza kudhirivha mwana wangu within 72 hours ndikapuwa mushonga wesingle dose yenevhirabhini ndichibva ndabuda ndokuenda kumba nokundoramba nchimupa nevhirabhini once per day svikava ne6 weeks. Pakazosvitsa 6 weeks ndichibva ndanzi ndive naye azotorwa ropa retinoti DBS dry blood spot chibva atorwa ropa rinoendeswa kuHarare munomu muna mishini yacho iyoyo saka rakaenda kuHarare achibva andotariswa achibva ranzi negative. Kufara nekuti upenyu hwangu ndanga ndine mwana wani ndingati kuburikidza kuti ndizowana chirwere raiva dambudziko rokuti ndaiva nemwana wani mongoziva chinangwa chevanhurume vanhu vachida vana vakawanda saka bvazva zvakabva zvaita kuti baba vabude kunze zvakanyanya ndobva tabatwa neutachiona ndakarwara zvakanyanyisa zvozvo ndakatenda kuchipatara ndobva ndakazonotestiwawo ndazoona ndikanzerawo ndobva ndagashirawo zvidzidzo zvangu ndobva ndatevedzerawo zvidzidzo zvangu ndobva ndakazotorwa CD4 akaunti yangu ndindaitiwa munhu angani 21 sales saka mukugashira zvidzidzo zvese izvozvo nokuonawo vangu ndakaramba ndichingotevedzera pese paandounganawo vanhu vanoraramawo neutachiona ndaenda ndichinoonawo zvavanoita ndichinodzidzawo zvavaidzidza saka panguva iyoyo vavasati vainda vanhurume musoro yavo havakasi kugashira zvinhu vakabva vangoiginowa nokugara vakanyarara ini ndokubva ndatotanga kurapiwa ndobva ndatotanga kumwa mishonga yangu ini semunhu akaadzidziswa tatotoshandisa makore ndinga takaita gore zvakadaro vasati vaenda kumutesting saka pakazoita hazvanzi yavo ndiyakazoaikataura navo ndobva vazoenda 2010
Vazo notestuwa utese chivatatanga kumwanchi usonga. Saka ipapo nukandaka zoto wa CD4 account yangu. Doku anayawa ni 495. Plus nda doto zwati ndagwinya. Doku anaka ato bato pangu milipangu. Nishungo inda kuchipatara nchinotaswa. Chungo mwa mshonga yangu sesha ndayo zwana na ambuya. Kushika 9 months zapana. Nani mangu zangu zapana pa yaka ngu kwanza unji bandatu kaswa kuhinda uchipatari. Wananoshika nu bandatu bansi kwa mwana wangu. Pa 6 weeks, mwana wangu wane 6 weeks. Wajipa wa tora blood draki. Dova renda kuno testiwa, dova masa wasa ati uzoka chiti negative. Kuzivami wana kulikuwa kanaka pa kutu, kutu kuno kupakuti uko ni kushichenge teza. Iwe pa cheshu hako, tu saramba uchitapurila wangu. Iko shino kuburikiza na nukuchenda wakatozo hapo, nikatozo janaka. Oral contraceptive pills. Ya akauya akawanda. Auya akawanda nezvikafu vazhinji vanozoita kuti va default mishonga. Havane vasina zvokudya, una otonzwa nzara, ototi ah saka norambire njizvi manigiza jimwa mapiridzi nji washara. Kozoti vanhu vakaona zvokuita. Itinoti ma IGP, income generating projects. Kototi vanhu vasangoti mazvidira. Muna iye pachake agone kuzviraramira ega asane resource yekuzvana kuda vamwe vanhu asina chavanoita kuti unorarama notachiona asana basa dzongura hatorina murume akatoshaika kudhara kana kuti ana mukadzi akatoshaika kudhara saka taikumbira kuti vanoti batsira kuti vaikwanisawo kuita maprojects anobudirira kuti kana kukanziko uya huku dzacho dziuye kuti vati vakwanise kurarama kuvasazvitorera pasi pavamwe vanhu kuti kana munhu akatambura stereki akashaiwa chuno anoiona zototi akasiyana nevamwe vanhu. Saka munhu uri HIV positive unogona kurarama. Ndisandava kupinda masupport group ndaingoti zvandatonzi HIV positive ndatofa. Ndatofa kuna kumwe kuenda chaenda asi pana akazoyopinda kufect ndojoina na masupport group. Ndakatoona kuti saka kune humwe upenyu nai. Kune humwe upenyu huri nani kudarika hwanda ndichiita ndiri pai ndiri mu. Chero utano wangu kaitarisa ya fiti nikasaita kubudza yoti ndiri positive munototi ndimaiwo pavakazvidakira.